Iye zvino ndamira naBishop Mugari. Vamwe vanovaziva nekuti Baba Ben. Baba Madzibaba, makasimba here? Tinosimba makadiba. Aiwa, tinosimba. Mumwedzi wakapfuura takamboenda tikanopinda kereke kuStoneridge, pakereke inonzi St Gabriel inotungamirwa naMadzibaba Ben kana kuti Bishop Mugari. Aiwa, tikaona mashura nezviratidzo zvakanga zvichiitika pasuo iri. Zvimwe zvacho tikatoti zviri kwere izvi zvinoitika here izvi, asi zvakanga zvichitoitika. Zvino pazuva ranhasi tadzoka nevamwe amai vakamborohwa nezvinhu mazuva akapera, awo vane uchapupu vari kuda kuti vange vari vanopa kumhuri yeZimbabwe. Ngativanzwei vachikurukura. Tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, panapa ndina mama wandakagara navo. Mama vane dambudziko rakambowawira nguva pfupi yadarika, vakazobatsirwawo kwavakabatsirwa. So toda kuti tingokurukura navo vambotsanangurirawo kuti zvii zvakaitika uyezve dambudziko iri rakazopera sei. Makadi henyu mama? Tiripo hangu, makadiyo? Aiwa, tinofara. Mhuri yeZimbabwe chekutanga vangada kuziva kuti munonzi mai ani, uye dambudziko rakakuwirai raiva dambudziko rei? Inini ndinoitwa Mai Kasamba. Dambudziko rakandivinga, rakandivingawo ndakavata. Ndakangotanga kuskirima. In fact baba wako wangu ndivo vakaona zvese. Ndakazongonzwawo vachitsanangurira mama wangu pavakauya kuzondiona, vachiti zvakaitika kuma 2 AM. Ndakatanga kuskirima. Ndatanga kuskirima kudaro vakavhunduka kubva kuhope. Vanga vakatanga takatovata. Takavata kudaro vavhunduka. Ndobva waona munhu ndiri kuskirima. Ndakatoruma mazino. Saka time yandanga ndakaruma mazino iyoyo ndobva wandisimudza musoro. Wandisimudza musoro ndobva ndatanga kupindura maziso. Ndapindura maziso, vakazoona kuti zvinenge zvanani, muromo wakuvhurika. Wavhurika muromo, nguva iyoyo ndakatanga kubuda ropa mukanwa. Ndari kubuda ropa mukanwa, ndakatoonawo pilokesi yangu ine ropa zveshuwa, nechiwesi chawakapukutisa changa chiine ropa. Zvikanzi ndobva vazobuda vachiuya kunoku kukicheni, vachiona musikana second born yangu, vachitomuudza kuti mumba umu hamuna kumira mushe, mama venyu vaita sei, varwara. Ndobva wavatsanangurira. Zvikanzi chifonerai mai Shanti, kureva first born yangu. Ndobva wavafonera vachiti mhanyai kuno, hakuna kumira mushe, mama varwara. Zvechokwadi vakauya. Ndobva washedzawo neighbor yangu vandinogara nawo, vanonamata kwaMadzibaba Ben. Vanonamata kwaMadzibaba Ben. Ndobva wafonera Madzibaba Ben, vafonera kudaro, ndobva zvanzi munhu yaarohwa nezvishiri. Saka chitorai dhaka repamba ipapo nemukaka moisa mumbiya, movageza vonwa mvura yacho. Zvechokwadi ndo zvavakaita. Inini handina chandakaziva. Ndakazotoona mumba makazara vanhu. Pese pazvaitika handina chandotoziva. Vana vakauya vakamboshedza, inini ndaitotadza kuziva kuti ndiani. Ndaingodaira asi ndanga ndisingazivi kuti ndiani. Saka pandakazonzwawo murume wangu achitotsanangurira mama, ndopandakazonzwa kuti ndizvo zvakanga zvaitika. So vamati neighbor yenyu vanonamata kuchechi inotungamirwa naMadzibaba Ben ndivo vakazofonera Madzibaba vachivatsanangurira kuti pane dambudziko riri kunoko? Ndo vakafona vachitsanangurira Madzibaba Ben kuti ndo dambudziko riri kunoko. Ndobva wanzi aiwa, chitorai dhaka repamba pavo nekuti munhu iyeyo arohwa nezvishiri. Alright. Saka dhaka nemukaka zvakabva zvasanganiswa mamagezeswa. Ndobva ndagezeswa. Ndakazongoonawo hembe nepamubhedha pandanga ndiri pakatotota. Saka ndashandisirwa izvozvo. Rimwe ndakanwa, ndakanwisa iri mumbiya, mukaka nemvura nedhaka iroro. Saka muchizomuka hamuna kushamisika here muchiona vanhu vakaungana, uye dzanga dzanguvai pamakanga mamuka mabengenuka makuziva zvaitika? Ndabengenuka ndofunga zvanga zvakuma 2-4 dzemakuseni. Ndopandakazotonyatsoziva kuti
pane zviri kutoitika. Asi ndakashamisika zvechokwadi kuti chii chiri kuitika. Saka zvadaro kuzoti manatsonaya kana kuti manatsopora zvakatora nguva yakareba sei mushure mekunge mapiwa mukaka uyu nemvura? Zvina kunyanya kutora nguva, ndofunga zvakangoita 30 to 45 minutes. Asi semunhuwo panenge pane zvaitikawo panyama yako, ndakasongoitawo kana 2 days musoro nenyama yanga ikangoneta, ndo zvanga zvasarawo chete. Saka kubva ipapo pamakabatsirwa, makatobatsirwa pari pafoni kapa? Ndakabatsirwa pafoni. Mabatsirwa pafoni kudaro, hazvina kuzodzoka futi? Hazvina kuzodzoka kusvika nanhasi. Kureva kuti zvoni vanokwanisa kutobatsira munhu pafoni zvinhu zvikatofamba ari kwaari ikoko? Ichokwadi, vanokwanisa kubatsira munhu ari kwaari ikoko pafoni. Ende inini handina kukwanisa kutaura nawo, vakatongotaurawo kune madzimai vanonamata nawo kuti itai so, zvinhu zvobva zvafamba zvakanaka. Alright. Kunze uko kune umwe munhu anotova nedambudziko kana kuti akatombopindana nedambudziko rakadaro, vamwe richiri kutongovabata rekurohwa nezvinhu, mungadawo kutiwo kudii kwavari vanhu vakadaro? Inini ndinongodawo kupa kuridziro yekuti kana tanzwa zvakadai munhu achitaurawo testimony yake, ngavagone kubata kana zvauya kwavari, kana munhu ari kutonetseka nazvo ngavafonerewo vanobatsira, vanogona kubatsira. Ende umwe anobatsira zvechokwadi pafoni achipora, asi kuvamwe vacho vanongobatsira kutora mari, hapana chinofamba. Asi ndinoti munhu waMwari uyu munhu anobatsira zvechokwadi. Ende ndatombonamata kuchechi kwavo, ndakazongosiya hwangu munongozivawo munhu wenyama, pane zvinongonetsawo. But hamusi maakuzodzokerere nekuda kwekuti makaponeswa kapa, makayambudzwa kapa? Aiwa, ndakaponeswa zvechokwadi, nekufamba kwenguva iyi ndichatodzokera. Aiwa, tinotenda maita yenyu nenguva yamatipa ekuti tinge tinotaurawo muchititsanangurawo testimony yenyu zvakaitika. Aiwa, tinotenda. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira, vakapinda nedambudziko rekurohwa nezvinhu manheru vakarara, vakazobatsirwa naMadzibaba Ben. So ndosaka tatiuye kuno kuti tizokurukura nawo. Kunze uko hatiziva, pamwe kuna umwe anenge achitopinda nawo nematambudziko akadaro. Aiwa, chaunongoita kuvabata panhamba dziri pascreen, mokurukura navo moona kuti mungabatsirika sei. From Uncle saying the only Zim uncle for now, ndichiti it's much love.